Makadii asikana? Tiri pedu makadiiwo prophet? Pandanga ndichifamba apa pandapfuura pamuri nekutanga ndikadzoka kechitu ndachingonzwa tsamwa dzichingoridzwa. Sei muchingogara muchiridzira vanhu tsamwa imi? Kusvotwa, kubhoikana ndotozviitira zvimwe nguva ndakavarairwa zvekuti ndotozobvunzwa kuti ko kuridza tsamwa. Eh. Uchingofamba ungonzwa Pane munhukadzi here aripo anoda hake kuti ndimutume? Ah, ah, Asha handidi. Eh, hachi chingouyai uyai vari padhuze vacho. Makadii? Tiripo makadii ushe? Mabva kupi? Ndabva Mozambique. Mozambique. Mm. Ndokumbira kuti muende kuseri kweushu. Seri kwake. Akapfeka ane mavhudzi akawanda ka. Munomubvisa so. Monitarisirawo pabendekete papa kuti pane chii chamurona. Pane pakanyorwa inenge chiko ichi. Pane tattoo here? Pane tattoo eh. Imi vanhu vekuMozambique hamuzivi chinonzi tattoo here? Tinoiziva. So zita ranga achitiza. Itattoo inenge ye spider. Scorpion. Eh. Gara henyu ndaida kuti muconfirme zvandiri kuona. Ndaoneswa in the realm of the spirit wakavhiringidza upenyu hwako pawakaenda kunoiswa matattoo pamiri pako. Yes prophet. Kusanganisira iyoyo tattoo yendaona iyo. Because ndiri kuona inini pawakaiswa tattoo iyoyo wakatenge uchiita kunge kuinitiatwa into something. Yes prophet. Saka ndo zvinoita kuti iwewe uvhiringike paupenyu hwako. Ini ndoda kuti ndizive kuti waka Une murume? Aiwa, takarambana. Reason yaaikupomera ndeyekuti chii? Hanzi ndadanana nabamunini asina ndisina kumbodanana navo. Handizive pavanhu vanoda zvekudhiroiwa dhiroiwa nekuiswa iswa zvinoiswa panyama but pane pane zvimwe zvisingafanire kuiswa nemunhu because this thing that I'm seeing chiri paback pako apa is the source of your problems because izvozvi ukatarisa une munyama ukasvika panzvimbo kana ukada kutaura nevanhu unopedzisira watongonzi wakashata yes, prophet. Even zvese life yako haina kutomira zvakanaka yes, prophet. Zvese zviri kuitika the source is Ndibatsireiwo prophet. Rinobvisika here? Tatu inobvisika here? Inobvisika here? Mumwe ngaatiudzewo anoziva. Musataurire pasi tiudzei tizive. Mazuva ano yako mishini inobviswa inobvisa matatu. Unenge uchiita sei? Unobviswa ganda? No, kanenge kachipisa kanoiswa magetsi kanenge kachito kachitatata kachibvisa. Ah. But eh. unonzwa bhata. Pane mumwe anga akasimudza ruoko. Anga akasimudza kumashure uko. Hauchada here? Okay. Eh, vanoshandisa laser. Ndiyo yataurwa iyo. Yeah. Oh. Ah. Saka kana iriko zvakubva zviri nani ndizvo? Because this thing should be removed as soon as possible. And because it symbolizes asi iwe ungasatyawo here kufamba wakabereka scorpion nekutya kwandoita ikoko Ndotonzwa miri wangu wakuti zhirrrr. Chisimudza maoko ndikubatsire. Tokudisconnecta. Simudzisa maoko. In the mighty name of Jesus. Release her now. Yes. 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 You are free now. It's done.